Mungu tinoda kusepa ito kuziva tushite. Saka ndikauyawo neyangu iri flame mukwanisa kundikura. Miraimond. Ndokubaza kwedu chaiko ku lock flame ikoko. Miraimond, munomuziva anonzi madedido. Madedido ndazokuimba so. Mutimba kura mungambozi. But ari kupisa mungafunza vana venyu vanozazva madedido. Munomuziva anonzi madedido. Alright, madedido. Yeah. Kana ati na Tone white. Ye white. Oh, Sakaito moto dzitengesa. Idzi dzeza kutengesa iwe. Iya kana so yakuta $8. Ina madedido. Iya vana vanonzi vote. Aiwa munoprinta zvakana. Look flame inogona so. Alright, ndikauya neyangu ndati mundiprinta kuchurch kwedu. Munotatoita. Kana kuma-churches yazvika. Totokuitira machechi mungauya akawandawo. Tinokuitirawo tokuti kana mungauya ne10. Two matiches enyu anenge ari mahala. Plus free wifi. Tata Easter guy. Ze Easter yemoto yamodi. Touya togadzira. Aizve ando basa relo flame yo. Saka tonga ndingokusika mapepa yaka mungu bata. Imozofonera namba dzedu dziripo ipapo. Alright. Mungofonera. Oi mkuru. Pari flame. Wani kuisa face kuprinda $2. Waitira kupi? Kuisa face $2. Pa lock flame iri pa Gokwe Garments apopazira. Opposite town council paya. Ngosvika ipo paya. Gokwe Garments. Aiwa topaziva. Pane roadwise. Alright. Ndingokusirai mama. Nongo yawo. Maita basi. Aiwa tokutendai. Ngoma morirawo. Alright, iri bomb kombo. Alright. Tosvikapo. Bura. Ndikanga ndiri pabasa ndoda ndodzoka ndotenga. Ndodzoka bhoza ndiri pabasa so Waliko. Hapo. Ungomboziwawo nenze lock flame wako. Izvi handina basa. Mboya kubasa kweduka. Lock flame arts. Kuita zvema t-shirt printing. Nemabanners. Togadzira mawebsite enyaya yebasa. Zvese iko kwakuitwa kunana Easter machechi. Kupa bhana papa ma-Easter kai saka unongozoona ekuchechi kai. Saka unongozosara uona. Ndosara ndoona. But mkoma mira taona pakanzi free wifi ka. Atine ndingosvika ka. Kama sisi pa free wifi. Wifi yenye mara. Aiwa saka inini download mavideo mamuva. Kwa sababu ndinofara na madedido kai. Ngomboona. Kune zvimwe futi. Nyira. Zona kupeketa. Anenge ine plan. Ndipeka hiyo. Wato promotion hiyo. Peka. Hiyo. Peka. Ore arigandikofika pamusoro ndikufamba aiwa. What's problem? Ino ndo problem. Watu wana saka unofamba machete. Ndofamba manje. Saka pakanaka. Madedido. Babara. Kosa. Dini. Wait, I'm watching. Wait. Chenda bana. Ndobona. Right. Uyo uchiya kusakatisa mama. Mama. Ndio tu yeye bandipa hiyo. Uyo kasema. Ndio. Na hili.